zvamunoda muchazviwana mujinge matenda kuti shumba ndiabhurama wevatema kuti shumba ndiabhurama wevatema marafta muchamawana mujinge matenda kuti chivayo ndiabhurama wevatema kuti chivayo ndiabhurama wevatema. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare. Uyo murume muri kuona ari kuimbawo ndiye anonzi Bobby Makaza, that guy wekubuda chimbonzi akabata chibharo ndokuzongobatsirwawo pakauya amnesty paper ndobva abudiswa. Panyaya yake yakanyatsoitika ndeyekuti iye wacho akazobvunzwa pane vhidhiyo rakabuda musuno apa achibvunzwa kuti saka mari wakapuwa 2000 iriko here, zvikanzi aiwa handisisina, zvikanzi akaenda kupi, zvikanzi ndakadyiwa nemukadzi, kureva kuti mari yakapuwa 2000 ari kuti akaenda akanorora bva anoita isese bva atodyiwa. That was it, ndokuperekwa zvakaita. The next thing zvikanzi ko akwa iri kupi, makaita sepa akwa, zvikanzi ndakanochinjanisa neAdivan, ndachinjanisa neAdivan kureva kuti ipa kanenge kari kamari mbijana kanenge kaita sei, kanenge kaenda kunotopwa anenge apuwa kamari mbijana obva apuwa Adivan opa munhu akwa nyowani pazvaenda futi pazasi Adivan yacho iri kunzi yakagara futi pamatombo. Zvinhu izvi zvine zvazvinodzidzisa. Kuna umwe munhu wekuti chero ukamupa mari sei aina chainombofa ikamuchinja. Kune mamwe magifts ekuti anenge ari too big for vanhu. Munhu asati apuwa chinhu, I think is better kuti atanga abvunzwa kuti shamari life yako tombokubatsira nei pari zvino kana kuti tombokubatsira nei for now. Wikina Chivayo did a very good job pakupa murume uyu magifts, but chikazoti pandikuona pakazoitika mistake pakuzomupa iri mota. Kosa havasi vese vanhu vanofanira kunge vachifamba nemota. Vamwe vanofanira kutongotengerwa bhasikoro wotonzi right, imi maakutotanga haso renyu muchitoda isu since munhu abuda maakuita rebuild your life. But that is not the reason why I'm here. Ndine ma-updates akawanda, ndine zvinhu zvakawanda zviri kuitika ava tichazotaura nezvavo ava munozongoona kumberi kuteta kuda kuvaita sei. Pane track riri kunzi rawira munhu zvati kuZambia mugomba. Zvinhu izvi zviri kusiririsa, mbona zviri kuitika pamhuri yeZimbabwe. You never know, pamwe unogona kunge nehama yako imwe yekuti hachatoda ere mafoni achidrive matracks. It's very important kuti munge muchitase muchicheka hama dzenyu kuti chii chaitika, because chiri kunzi chadonha chaluza mabreki chinhu chacho ndobva chanowira mugomba, chiri kunzi changobva chiri bara. Inzwa zvekutaurwa apa izvi. Dzika amanzi nasi 5 November 2023 rapinda mukati umo, rangobva riri museve mukapengoso, rabva riri pfuti varangopinda imomo, varangodonhera museri memeomo, varangobata moto ipapo raibva rimo mukati imomo. Hameno hapana mukapengoso izvozvizva 2023 pakaipa mana so ndo zvaitika muri yeZimbabwe. Hazvisi kutambirika, inozarika kuti zvinhu zvinongorwadza. Unototi baba vaenda kubasa unozongonzwa kuti pane zvazomboitika kubasa ikoko, ma-mistakes anoitika. Saka pese it's always good vanoenda kumachechi namatiraya varume venyu ava nababa venyu vachienda kumabasa. Zvakakosha izvozvo. Zvimwe zvinhu zvokuti musazongozviignore. Vanhu vanopotswa nezvinhu zvakasiyana-siyana mumigwagwa mukufamba umu. But ndiri ipapo ndine imwe nyaya yandiri kuona panapa, nyaya yambomuka ichitenderera necertain YouTuber amene kwaakabva nako anga achingofamba ndokupinda nepastatue yambuya nehanda. Apinda nepastatue ndobva azoburutswa ngato padenga zvikanzi dzika shamwari akuendwe nako kwaenda ikoko. Iri dai adaita nharo, vakomana vacho you know them very well, vanopedza newe. But iye zvazomunetsa zvekuti hapana kana something chikuratidza kuti pana pari restricted hapabvumudze kupinda napo, kana mareflector or something, kana dai makatovhara kana kuti sagedhi right, vanhu vozoti hapaite sei apa miwe kana kuti hapapindwe napo. So why muri kundirambidza kupinda? Saka panapa ari kuzopindurwa netimu racho iri vanhu vemuZimbabwe. Inini I don't know zvangu, ndinotoshamisikawo kuti Ministry of Tourism yacho zviri kufamba sei kuMinistry of Tourism uko. Ndo vari kutaura kuti the Ministry of Tourism and Hospitality Industry has noted with concern a circulating video involving travel vlogger David Akudzada, who was reportedly restricted from accessing the Mbuyane statue site in Harare. We wish to clarify that the Mbuyane statue is a national heritage momentum managed by the Ministry of Home Affairs and Cultural Heritage. It stands as a proud symbol of Zimbabwe's liberation history and identity. The site is subject to specific preservation and security protocol, and as such public access
to certain areas, including elevated or restricted zones, may be limited for safety, preservation, and safety reasons. However, as the Ministry of Tourism and Hospitality Industry, we are taking proactive steps to enhance tourism management at such sites through a whole of government approach strategy in coordination with our counterparts. At the Ministry of Home Affairs and Cultural Heritage, we are in the process of deploying tourism officers at key heritage and cultural monuments. These officers will facilitate seamless, well-informed and welcoming access for tourists, ensuring a positive experience while safeguarding our national heritage. We sincerely apologize to Mr. David Akudada for the inconvenience caused and remain committed to ensuring that all tourists to Zimbabwe's heritage sites enjoy safe and memorable experiences. But patsamba yanyorwa pari kundibohwa pasiri kundibata zvakanaka pari kunzi we sincerely apologize to Mr. David. Uyu ndiye akukumbirwa riregerero noti mhuri yeZimbabwe varidzi vemari yacho varidzi vemataxpayers. This is not good, guys. It's better kuti vagare varipo because tine vamwe vana inditida kutopfuurawo kana neipapo one day ndomboti ada kuti kana kuti vana vedu vapindewo nepastatue vamboona kuti what exactly is going on, chii chiri kuitika pastatue. Vana vambopfuurawo vacho zvinhu zvingori boso pana kuti pastatue panogara pakagadwa yatoo policy for mahara kaiyo, policy for hire, kuti polisi yekutambisa kuti inenge ida kutambira mari. Now ava vaida kutounza vamwe rimwe team riri kubva kutourism chinji kuti rende richinosvika richinoaccessa vanhu richibatsira vanhu ipapo vanenge vachida kuuya matourist. Come on, it doesn't make sense. Kwakutowestwa mari pakuti chinhu chagara chakagadzirwa nemari yakawanda kudhara. Vana veZimbabwe vaifanira kutoenjoya free nigiri neipapo. Kana pachida kugadwa pangogara pachingooneka kuti hapauye here nhunzva tunzva dzinopfuura neipapo. I don't see anything wrong pakuti vanhu vakwidze nepadenga, because if you look at it very well, isu takatofara takatoti paitwawo bridge rekuti vanhu vanocrossa nemudenga chichi and stuff. But we didn't know the purpose. Chinhu chakagadzirwa katatoti pamwe taipaita ka flyover ketsoka, I mean ka footbridge, kekuti vanhu vanopota vachikwira nepadenga vachitoita vari kuita vachinoona mbuya nanda vachi padenga ipapo. I don't see anything wrong. Alright, let's say it's heritage whatever zvavari kutaura zvacho, ko pakangoiswawo kana 2 or 3 vanenge vari padenga ipapo vachiona kuti statue haisi kukanganiswa here. Maybe that way tinogona kunzwisisa, because ukaenda kune dzimwe nzvimbo kune mastatue akawanda atori mumacities friendly. Ndikutaura zvemuZimbabwe munomu asi totaura papi but aripo pamastatues akachengetedzwa but freely vanhu vanongosvika vachitotorawo mafoto ari ipapo. Izvo so kubvunzwa kuti alright muri kunzi pane chakati chiripo, ko vane mafotos nepa pari ipapo ndanani? Uchangoona kuti vamwe team rima government officials nerimwe team vanenge vachizvita vari so special vari kumberi. It doesn't make sense, hazvibatsire chinhu. But anyways, I'm sure kuti muchadzidzawo something ipapo pazviri, because pane zvinhu zvinonyadzisaka mungangoramba muri vanhu vokukumbira kuregerero senyika here. It doesn't make sense, hazvibude mushe. Now Mr. Mthuli Ncube netimu ravo rekuparliament vavhura hombe panapa. This is breaking news because vari kuti breaking. The government has acquired the Monomotapa Hotel to provide accommodation for members of parliament. This strategic move is aimed at ensuring the comfort and convenience of legislators during parliamentary sessions and national events, while also reducing accommodation costs previously incurred through private bookings. The acquisitions reflects government's commitment to improving the welfare of parliamentarians and enhancing institutions' efficiency in the execution of the legislative duties. That's Minister Mthuli Ncube ndo mashoko avari kutaura vari kubuda panapa vari kutaura kuti aiwa tasota ukoko taita zvinhu but inini zvangu amen zvinhu zvacho inini chinhu chandakuramba manje sofaka ndechekuti inini ndizolabelwa semunhu anotaurisa. But I think let's talk about it. Let's start nemaZimbabweans timboona kuti zvinopera sei. Umwe ari kuti so now the government has acquired Monomotapa Hotel just to accommodate members of parliament. Let's just be honest. When someone gets a job, it's their responsibility to manage their own transport and accommodation, not the taxpayers' duty to fund their luxury. You already earn salaries, allowances, fuel benefits and other perks, many of which are abused through corruption and misuse of public funds. Instead of prioritizing hospitals, schools, and job creation, you are focused on ensuring MPs sleep comfortably in 5-star hotels. This isn't about institutional efficiency, it's about self-indulgence and misplaced priorities. Leadership should be about sacrifice, not comfort
at the expense of struggling citizens. Uyu ndowirira naye munhu zvaakutaura. Onaika MP waona basa wapinda iwo wavhoterwa nevanhu kwauda hope dzekuti asemba iswera uri kwawakavhoterwa MP afana kutodzokera unorara kwakavhoterwa kana apedza vane mota hombe dzavakapiwa ndedzei basa radzo saka ndedzei kuita sei. They are busy fighting for luxury in parliament instead of fighting for my citizens akavapinza imomo. Chero wakafungudzwa kuti wakapinda imomo nechi kana nechi, as long as uchinzi uri MP une nigirikini unotorepresenta kuti ndinobva kana kuwadzana the likes of ana wende kuti unobva kuwadzana iwo. Saka zveluxury uri zviwanda papi izvozvo. Vanokuwadzana vari kuda kamushonga kamuzvipatara shamani. Vanokuwadzana vari kuda kuitawo something chaunokwanisa kunge uchiitawo any contribution. Vanokuwadzana vaneta nemakomba ari murodhi ekuwadzana iwaya. Especially wakuenda kunana kuwadzana zitwa depending on clip kenda kambopuwa something like uchienda kuwadzana ku 5 something somewhere there. Vaneta vanhu varikoko vatauti this is too much, so vari kuti do something about it. Imimi muri busy kuita something about kuti muwane luxury. It doesn't make sense honestly. Tikufirira kuti kuna vanhu vari muparliament vari kugadzirisa zvinhu zvinake, vari kutogadzirisa life dzavo kuti dzive better, kuti parliament ive a better place for them, kuti va enjoy time. Now ndisikuona kuti iwe zvinezvi pari kunzi padotora nyaya ze2030 they are busy supporting the 2030 vibe, nothing more. Havana kana basa nezvikunge kuti saka kuchazoitira sei kudidi chichi chazogadzirisa. No. Havana basa nemunhu, havana basa nekuti iwo uchafunga chi life yavo first. Vakutoenda vakadaro, the rest is history. MP imakomana imimika iyi, this is too much. Now mwari kubudari kuti unbelievable. How about the diplomatic villa close to parliament building? Was the amount used to acquire Monomotapa not enough to complete the SADC villas? Zvakato imari imwe yakatotambiswa project yakasirwa paroad. Ameno, maybe those villas are part of the 2030 thing yaitaurika. Because inini purpose ndakanzwa yakavakirwa mapresidential villas aya yangeri nyaya yekuti SADC yada kuya muZimbabwe. Yauya muZimbabwe paya yobva yaiwana pekurara mapresident vobva ndigirikina. Ameno target yakatadza kubatwa kana kuti pane vakazoona kuti mari yakuti yo yawanda. I don't even know. Project yange kakurisa. But what for? Takabvunza ma questions. Chichashandiswa chiko zvinhu zvese izvi kana vanhu vachinge vapedza veSADC ava. Hapana kana one munhu akapindura. Now ameno I don't even know kuti chizvakushandiswa chii izvi so. Zvingoripo zvakanikirina kana huku chedza uchichengetekere momo. Imagine. Pakutonzi tatoakwaya tatora ndikindane momo nomutapa hotel. Kuti manigirikina ange achiwana pekuningina pakanaka. Because last time nichenda kanzwa muparliament vai complain tikuzonetsekana nepekurara watu imika naimi Ongari kuti right ende zvohufu ndo zvamuri kuita vakomana nevasikana vekuparliament. If this energy and effort was directed towards building hospitals and constructing schools in rural areas, it was going to be a much better. Manje we paying tax for a married individual without a level kuti arare motera. It's taxpayers' money. It's not their money. I think izvotota kutoita tutoti chiko kuma villas iko because unoza zvimwe zvacho zvemuchazoita ka muchakonzota vanhu vatomboti gatombosvika kuma villas iko kutomboona kuti cuz luxury yacho inenge yanyanya. But what I know is this: history will judge you and it will judge you harshly. Kulian TV team VAT asivanu vachishamsika. Kulian TV aichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information need brilliant yeah. Everybody say